Muri kunzwa zvandiri kutaura panapa? Handina kurara nawe. Handina kurara na- handina kurara nawe. Mukoma taurai chokwadi. Saka Chokwadi. tauya pano kuti Chokwadi pamberi tibatsira. pasekuru. Asi sekuru kana zvichigona. Ita- Zvino ndiri ita- kukuudzana. Hanzi ndiri kukuudza zvandiri kutaura izvi, kuti ndiri kunyepera here zvandiri kutaura izvi? Ndikuudzana mhepo jekamberi. Hanzi izvi ndiri kutaura mhepo yamai vako izvozvi. Hayi, ini handizvizivi ini sekuru. Hai mukoma Tawanda dai rega. Eh, changamire. Tugamuchirei tateguru. Tugamuchirei vasekuru. Vashumba. Ndimi makaenda kare ka. Ndimi muri kumhepo. Ndimi munoona zvatisingaone. Aiwa kachangamire. Kwerededza tsika matare. Dzine madzidzo mukati mereramo. Ndimi munopa zambuko ka. Hekanaro tateguru. Hekanaro mhotoro. Zvose ndozviturira kwamuri. Woo! Zvino ndipe rukwaziso pwere dzangu kumba. Zvanzi makadii vazukuru vangu? Aiwa ndinotekaira pwere dzangu. Zvanzi aiwa ndinosimba vazukuru vangu. Zvino kwakadii kunobviwa? Zvanzi kwakadii kunobviwa? Ndiro pwere dzangu. Zvanzi aiwa ndizvo vazukuru. Zvino ndinokuchingamidzai ka mukati mematare. Zvanzi ndinokutambirai Mhofu, mukati vana Gwenzi, mematare, vakaviga ana Mhofu. mambo. Zvino ndakuzivai ka nepwere dzangu musati makwetera mukati mematare. Zvanzi aiwa ndakuziva vazukuru vangu musati mapinda mukati medare rangu. Nedupo rokwenyu pwere dzangu. Hanzi dai ndaziva mutupo wenyu vazukuru vangu. Zvino ndinokumbira kuti mubvise zvikuru mukati menzeve dzenyu. Zvanzi ndinokumbirawo kuti muvhure nzeve dzenyu zvakanyanya kuti muteerere zvachataura pano. Nauya kukuendedzai pwere dzangu. Zvanzi nauya kuita kuti musvike pano vazukuru. Matsutso Zvanzi nedzimaidzo. matambudziko Isingadi chakanaka pamusoro peraramo yeupenyu. asingadi chakanaka pamusoro peupenyu hwenyu. Chokwadi. Zvino nhasi uno hamuna rugare pwere dzangu izvi. Zvanzi ko zvino nhasi uno hamuna rugare pamusoro peupenyu. Chokwadi, chokwadi, chokwadi. Zvino munoti mugere asi hamuna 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 kugara. Hanzi manake. munoti makagere zvakanaka asi hamuna manake hamuna rugare mukati meupenyu. Zvino nhau iripo pwere dzangu nhasi uno muri kundotandara namapfeni matatu pwere dzangu muchisiya mashanu agere arimo mukati mebindu renyu. Zvanzi ko zvino nhasi mauya nematambudziko amauya nayo nhasi saizvozvi. Asi kune dambudziko hombe ririmo mukati meupenyu mukati memusha. Tatokumbira rubatsiro Tokumbira rubatsiro wasekuru. Zvakatooma wasekuru. Zvino vana vagere zvakanaka here pwere dzangu? Zvanzi pane akagere zvakanaka here pakati penyu wakadai so nditaurire. Hapana kana Hapana kana mumwe chete chakanakira agere chinhu. zvakanaka sekuru. Zvino ndo rigere riri pane rigere riripo pwere dzangu pamusoro peraramo yeupenyu hwenyu. Zvanzi ndo rigere riripo pamusoro pekurarama kwenyu vazukuru. Pane nhau iripo pwere dzangu nhasi uno yaida kupangira. Zvanzi pane nhau iripo yaida kuti ndikutaurire pamusoro pekurarama kwenyu. Zvino makwetera imi muri pwere mimi. Vana Zvanzi kutumbura. zvamauya imi Vari- muri wana vari poni. kudai kuwana kubereka vari kupi. Asekuru vakanyakubereka vese hapana achiripo. Vese vakafa. Zvino mangosaradza vapwere. Zvanzi mangosara muri wana kudai. Chokwadi asekuru. Zvino matumba pwere dzangu nhasi uno chenjerai kuti aita matongo pwere dzangu. Zvanzi ko zvezvana musha waita dongo pamatumba enyu amakasiya vabereki. Chenjerai zvakare kunopera rumwe rumwe pwere dzangu. Zvanzi ngwarirai Mbeva kuti dzinobuda muchafa mumwena. kana kuparara mumwe nemumwe mukati memusha umu. Maakunofananidzwa nevanhu vakandozorwa muti wenyama. Zvanzi Vamunondotekaira pese nhunzi dzakuringana nemipwere dzangu. zvanzi mofananidzwa nemunhu anenge azorwa muto wenyama zvokuti pese paunofamba Tauya kwamuri wasekuru mutibatsiro tatambura. Zvino makane ndava hadzisi kundopera pakurarama. Zvanzi matambudziko ari kuitika mukati memusha haasi kupera kana kuti kumira ari kuramba achiendera mberi. Ichokwadi Ichocho ichokwadi. matambudziko haasi kutombopera. Zvino anonzi tawanda ndingana apa. Zvanzi hanzi Ndini taona ndiani. wasekuru. Ndiri pano. Zvinondipangire pwere pwere yangu iwe. Hanzi ndiudze iwe muzukuru iwe. Zvinoda kuziva sei? Zvinoda kuziva sei nhaiwe? Tawanda. Handizivi imi sekuru. Ndiye mune ziso sekuru. Nokuti ndinoringisa rausingaringi pwere. Zvanzi nokuti ndinoona zvausingaone muzukuru wangu. Nhau iri kundipangire kaiwe Tawanda. Zvanzi da kuti undiudze nhaiwe Tawanda. Kuti nhasi uno rakatekaidzika mukati pamusoro zvakare nhasi uno panyakutumbura. Zvandiudze zvakaitika pamusoro pakubere pamunhu akakubereka. Chakabereka uri kwangu. Zvanzi pamusoro paamai vako iwe chii chakaitika nditsanangurire. Ende handizivi ndongoziva kuti ndiwo akangondibereka chete. Ndiwo raunoringisa chete. Zvanzi zvaunoziva chete. Eh. Nokuparara kwavo ndozvandinoziva chete. Zvino vakandoparara pakuparara kwaakaita jengambereko. Zvanzi amai vako vaparara kudaro iwawo. Akavamba kuparara ndingana jengambereko nanyakutumbura rume. Zvanzi akatanga ndiyani kufa pakati pababa naamai. Baba. Zvino anoparara nyakutumbura. Zvanzi waparara kudaro nyakutumbura amai vakawo. Zvino akanga angaita sare pavana ari kubva. Zvanzi anga ari kusara pavana pamusoro pamai vako aripi? Arimo mukati medzinza imo. Zvino aripoi nhasi? Hanzi ari kupi izvezvi? Apa hatisiziva kuti ari kupi. Zvino makadzinga sara pavana imimi nhasi uno mukati aiwaka eh, mukatandanisa sarapana mukati mematumba. Zvanzi iko zvino makasvika pakudzinga musarapawana makamuti abva pakati. Takaona sekunge kuti vari kudzvanyirira amai vedu ndosaka takavati wabve pana amai vedu pana musarapawana vedu. Zvino kana madzinga sarapavana ndipo. Zvanzi zvino kana madzinga musarapawana kudaro. Zvino mati zvino mukaranga uyu zvaanga asati akwegura kudaro zvino anotekedza ripi. Zvanzi iko zvino izvi madzinga baba awa Ivo mai venyu vasati vakura maida kuti vaite sei? Ah, ipapo tingangoti apo pakapotseka wasiya isingazivi taitotokugona kutadza kwevapwere vase Zvino hapana chamakagona pwere dzangu. Zvanzi hapana chamakagona vazukuru vangu. Nokuti nhasi uno aiwa. Zvanzi iko zvino zvekudai. Mhepo yajenga mbereko. Zvanzi ndaona mhepo yamunhu akakubereka amai ava. Yandomira pamberi penyu. Zvanzi yasumuka zvine simba pakati penyu wana imimi. Ichokwadi ichocho sekuru chamuri kutaura. Nokuti kutekaira hamuna hakusi kuvamba hamuna kuvamba kutekaira. Zvanzi hakusi kutanga kufamba nenhau iyi. Taneta sekuru. Taneta nekufamba. Zvino nhau iripo ndeyekuti iwe tawanda. Zvanzi iwe tawanda nhau iripo iyi. Wakaita makuna kuna kayo nejeka mberi. Anofarira namai wako kayo. Handizvizive Pandiri pano. Zvandiudze chokwadi zvino zvauna kurara namai wako here iwe? Handina kurara namai vangu ini sekuru. Nokuti ndakupangira kare kuti panapa pwere yangu. Handizvizive sekuru. Zvamunotaura. Handizvizive kutamba naye ini muzukuru. Handizvizive ini sekuru. Kana muchiita zvamunogona itai asi inini ndati handizvizive handina kurara navo. Zvanzi mwana imi vazukuru vamwe vacho vanin'ina vacho. Zvanzi mukunzwa zvandikutaura panapa. Handina kurara navo ini. Handina kurara handina kurara navo. Mukoma taurai chokwadi saka tauya pano kuti Chokwadi pamberi pasekuru asi sekuru kana zvichigona. Zvino ndiri kukuudza Hanzi ndiri kukuudza zvandikutaura izvi kuti ndikunyepera here zvandikutaura izvi. Ndikukuudzana mhepo yechakamberi. Hanzi izvi ndikutaura mhepo yamai vako izvozvo. Hayi handizvizive ini sekuru. Hai mukoma Tawanda dairai kana muchiziva chokwadi. Hapana chandinoziva kani hana hanzvadzi. Hai uri gode kunoti aiwa wakatohwa godo neshanje. Hanzi uyu akabva godo kuti amai vanga aite mumwe murume saka iye akabva ati ndiite murume. Izvozvo handizvizive sekuru. Ndosaka imuona aisimudza musoro pwere dzangu. Handi saka munoti ainda pamberi. Ndaitozamawo kuda kutofambawo nawo kuti tibatsirike kwete kuti inini ndakati ndiri kuda kuzoita morning kuti ndakaita nawo morning ndakarara nawo ayo handizvizive izvozvo. Zvino ndorigere riripo Zvanzi riripo randiri kuona pamusoro pemba yenyu imimi. Vasekuru takutokumbira kuti uite zvinokwanisa kuitika kuti vaone kutaura chokwadi kozi tiri kwatabvira kufamba kwareba asekuru ndosaka maona tasvika pano asekuru takutokumbira rubatsiro. Zvino ndo nhau iripo mbuye dzangu nhau iyi haisi nhau idambe. Zvanzi nhau yandiri kutaura iyi iye nhau hombe haisi nhau yekutamba nayo. Akaita matekaidza maponyoponyo. Hanzi akanoita maponyo kana kuti akarara namai vake kuita makuna kuna. Ichokwadi here mukoma Tawanda? Aiwa, hachisi chokwadi pamberi paMwari. Saka sekuru Chokwadi, hachisi chokwadi, hakuna chokwadi. Kozi kwazvatoenda muri kuti ichokwadi vanhu Chokwadi kuti hapana. Tora ndikupangirei pano. Zvanzi randiri kumuudza ndo raakaita uyu. Ndine zvandichamuita. Munozobvuma zvadii? Kutekedzana ngandipangire. Da kuti ndite zvandisati ndaita ngatanga ataura kuti chii chakaitika kana kuti akarara sei namai vake. Nokuti makwenzi andinotekedza muno Zvanzi mukati mishonga yangu memataro. yandinogadzira mukati memataro haisi yekutamba nayo. Hai, ini sekuru. Nokuti inenge kana ndaitekedza pwere dzangu ichada kunoripirwa kai. Zvanzi kana ndagadzira Asi muri mucharipa. kuzviona mukoma Tawanda? Muri kuzviona ka? Ichakuripisai. Zvanzi chakuripisai vazukuru imimi. Munei nematamburiro atiri kuita munoramba kutaura chokwadi mukoma Tese Tawanda. tese tiri kutotamburawo wani zvakafanana asi Aiwa. kuti ini hapana chandinoziva. Samuroti sekuru vari Saka muri sekuru vari kurinyepa here mukoma Tawanda? Zvanzi chiri paari uyu muzukuru uyu. Sekuti ndapupure kana akatekedza. Zvanzi ngaataure chokwadi raakaita pamusoro pekurara namai vake. Nejenga bereko. Zvanzi kurara namai wake chaiwo kumubereka. Hameno ini sekuru ndoenda kutokumbira kuti kana Zvino nhasi uno rakunodzudza. Hanzi zvakutambudza iwe. Arichadzudzi mumwe chete pwere. Hanzi kutambudza mese makadai so pakati Hapasina penyama. rugare. Hanzi hapana akagarika. Ichokwadi pakati asi kana musha chaiwo hapana. Pane ane zumba ipapa. penyama. Hanzi pane Hapana. ana musha kana iye wacho haana musha. Kana iye Hapana. wachona hapana sekuru kana mabasa hapana zvese hapana chiri kuitika. Matumba mazumba akunoparara. Zvanzi misha munopinda ichiparara muchivaka misha ichiparara. Chokwadi, Chokwadi sekuru. chamuri kutaura. Chokwadi. Kunyange izvozvi kana kapwere kari papa akatatenda. Hanzi iwe tatenda iwe. Haana rugare uyu. Zvanzi hauna rugare zvazvi. Haana kana haranga izvi. Hanzi hauna kana mukadzi. Munoreva Haana pakushava chaipapa. Hanzi kana chaari kushanda hapana chaari kushanda mabasa Handitorina. asikuenda. Ndakatorohwawo handichazive kuti nyaya dzei dzandosangana nadzo. Zvino iwe zvino izvi iwe wombarume. Hanzi iwe murume iwe muzukuru. Kana wako ari kupi? Hanzi mudzimai wangu aripi? Mudzimai wangu inini akaenda. Zvino chinoita iwewe kuti nhasi uno chakaita kuti nhasi uno haranga yako itaramuke mukati mematumba chii? Zvanzi chii chakaita kuti mudzimai wako abude pakati pemba apa? Zvaitika ndezvekuti aiti tikangoda kana kuti kurara tese muimba yemukati. Aibva aona amai vangu vachiuya pakati pedu vachitaura naye. Zvino nokuda kweiko ndipangire Zvanzi nokuda panapa. kwei vanotaura Sane uchiramba kuti Uchiramba kuti wakaita. Ndisingatozivewo kuti hauna kuita maponyo Haunzi hauna kurara namai vako here muzukuru iwe? handina kudaro. Mukoma Tawanda. Zvino ndipangire kuti chii chinoita kuti zvino zvengambereko Zvanzi ndiudze kuti chii chakaita Zvimire. kuti amai vako vauye chiuya pane mudzimai Kana wako. kuti mwana chaiye handitorina. Ndorandiri kubvunza panapa iwe. Handiri kuudza wani panapa iwewe. Mukoma Tawanda taurai chinhu chimwe chete. Kwete kuti tinoswera tichingofamba nyika yese tichida kubatsirwa asi muchiziva chokwadi. Mukadzi wenyu anoona sei kwaamai pakati penyu muri two imimi? Makambozviona Zvakamboitika mega saka mega ndime chii chimwe muchivaona. chinoitika kwamuri imimi kuti imimi nemukadzi wenyu ndimunoona amai pakati penyu amai vakafa kare kare. Hameno Izvozvi nhasi uno kandipangira kuti panotekedzana nhasi uno kuti atekedzana neharanga yainotekedzana nayo. Chii chainoringisa? Zvanzi ko zvino zvinango dai akati awana munhu waari kudana naye izvo chii chaanoona? Hanzi ndiudze. ipapa inini ndakangoti kana dai ndikafambidzana nemusikana ndozongoona kunge fesi hope yaamai vaya chiuya kumberi kwangu. Nomusikana uyu hatizombotora kana mazuva nesatomuda kana kuti iye anenge asatondida handizive kuti zvinotofamba sei. Zvino haranga idzodzo dzanotekedzana hadzisi kupangira here Zvanzi iwe dzadzinenge dzichiringana nadzo. wadanana nawo muzukuru. Hawasi kukuudza here kuti iwe ndiri kuona mai vako iwewe? Ichokwadi asekuru mukadzi Ndizvo wake mukuru ndomatauriro akaenda. avanoita Mukuru asi akaenda. handitozivewo kuti mukuru akaenda wechipiri akaenda futi. Mukadzi wake mukuru akaenda asekuru aitouya achitaura naye kuti ini nana atete ndakundikana. Pandinoda kuti ndirare nehanzvadzi yenyu tinoona amai vari pakati. Saka ndosaka akaoneka akaenda. Ndosaka mazana tiri kufamba kudai. Izvozvi nyaya dzake dzakutaura dzekuti akapfimba musikana anoona fesi yaamai. Takutoona kunge iye ndiye ane chekuita kozi mukadzi wake mukuru akaenda nekuti anoona amai kana vari mumba. Iye futi akutaura kuti anoonawo futi amai Kana achipfimba musikana. Hanzi ari kuona fesi yavo kana angoda kutaura nemusikana. Saka ndiye ari kutoziva chokwadi chakaitika. Ngaataure chokwadi. Zvino manyepo here Zvanzi randikupangira unyepera panapa? nawe here muzukuru nyaya iri kutaura panapa? Hai, ise ndaikumbira Ndipangire. Handiudze chokwadi ndisati zvandinoita. ndaitokumbirawo sekuru wambobude panze tikwanise kusara tichitaura hedu. Aiwa kwete Aiwa, munowandiitira unopere dzangu. hakuna Ndakumbira sekuru. unobuda pajekerere. Ndaombera sekuru. Handiti chokwadi chamuwande wande. Handichamuwande wande nematare angu andiwo pajekerere. Taurai nyaya yenyu mukoma. Buda pachena Buda pachena. Matare pachena. Zvanzi ndiri kunyeperera kuti ndiri Taurai kuponda mhosva. chokwadi. Takatomirirawo kunzwa chokwadi kozi isusu kana varume chaivo hatina. Takunzwawo chokwadi kwamuri imi. Hai chokwadi sekuru ndaku. Aiwa, taurai chokwadi. Kurumidzai kutaura sekuru nai. Zvakangoitikawo sekuru uku ndozvongoti. Zvekurara naamai mune chokwadi mukoma. Ndakangobatikanawo kuti bamunini hawangadaro saka Saka imimi ndima kaona mune kodzero yekurara naamai imimi. Yo kwere we. Hanzi iwe mwana iwe ungabvise hembe mai. ndakaona kuti Avarume makaoma. Makaoma. Asi ichokwadi nhai mukoma Tawanda nyatsotiudzai zvakanaka imimi. Nyatsotiudzai zvakanaka. Zvanzi Tiudzei chokwadi. Mwana matare mangu. Tikutaura nhau Mune chokwadi chekurara naamai mukoma Tawanda izvi. Ah, sorry Isusu ndiso kutambura muchiziva chokwadi. sorry Nhau yenyu yakarema kweredza. Zvanzi nhau yenyu ihombe. Gata rinorema kukwira kweredza. Hanzi gata hombe rinorema kuti rikwire, rikwire gata iri. Asekuru ndapererwa kutaura chokwadi. Taifamba kwakawanda tichifamba mukoma Ziva wasingabvuma. chokwadi. Une chokwadi iwe Muchiziva chekurara kuti naamai. mune chokwadi chese chamira cho chekuti makarara naamai. Dzanga dziri shanje here dzekuti chii maita kunge mune tsitsi asi musina tsitsi mukoma. Ndiwe wakatamba minda yacho Ndakakutoona wakandisara pavana. murume wako hazvichaite. Nekutarisai muone wakadzosa maroora wanongoona amai makasangana nomusikana maakuona fesi yaamai. Chii chakadaro ichocho? Zvino unondinoita ndinokupangirai ndikupangirai manyepo panapa. Zvanzi mamuchi ndiri kutaurira manyepo here pano. Asi kuti tanga tisingazive kozi pese pase tikada kufamba anga asingawaniki. Ndozvakaitiza tiza nokuti anoziva ari kuziva rigere riripo. Zvanzi ndosaka mai muna achiramba achitiza tiza nokuti aiziva zvaakaita uyu. Takutokumbira rubatsiro asekuru. Kumbira rubatsiro asekuru tatambura. Takutotambura kufamba kudai so asekuruka Hapana zvinhu zvakaoma asekuru. Zvino zvamunoita pwere dzangu nhau yenyu Hanzi pwere dzangu. zvamuchaita vazukuru vangu panhau yenyu. Zvino ndiri kuda kuti panapa munokwendera pamwe chete newekwaJengamberi Jengamberi. Zvanzi ndinoda kuti munotora hama dzekwaamai wenyu muuye nadzo Petuke pano. pano pwere dzangu. Zvanzi muuye pano nekuchimbidza ndikugadzire nhau iyi. Ini teka idzei. Handikugadzire nhau iyi. Ndokuti muzive kuti kuishe kwakuchenerai pwere dzangu. Zvanzi ndosaka munozowana rugare kati muwane vagariko paupenyu. Tatenda asekuru. Tazvinzwa sekuru zvamataura. Tichaita sekudaro. Vanoti musunungurwa zukuru. Nokuti mangachena inoparira parire nhema pwere dzangu. Zvanzi nekuti izvozvi izvi makazviparira moto muziso kana makazviparira matambudziko mega nokuda kwehanzvadzi yenyu. Hai chokwadi asekuru matambudziko mahombe chaiwo chaiwo. Nyora yakatekaidza iri. Zvanzi ndo zvaakaita hanzvadzi yenyu yakarara namai wake. Mukatekaira matekaira zvepwere Zvanzi dzangu. ko zvimafamba Sekukupangirai mafamba. kwandaida kuti hamuna kuamba kutekaira izvi. Zvanzi sekutaura Chokwadi asekuru tafamba kwakawanda. Asi chii chandakatambanuka nderipi ramukandipangira? Zvanzi Hapana. chii chikakunakira vazukuru pakati penyu apa. Hapana Hapana kwataiti chimwe chete tinouya sekuru. takadai so asi kuti tiuye takadai zvakasingakwanisika anga asingawaniki. Zvino panapa kana ndoda kuti mukwendere panapa. Zvanzi dati muuye pano. Hama dzekwaJengamberi kwe. Zvanzi mwene hama dzekwaamai wenyu imimi. Pano mokwendera pano pwere Zvanzi dzangu. muuye pano mune hama dzamai wenyu muuye pano mumatare angu muno. Zvino ndokutekaidzirai ndokuti mugone Hanzi musunungurwe. ndokugadzirisira nhau iyi ndokuti musunungurwe muite upenyu hwakanaka. Nekuti rinoda kuripwa iri. Zvanzi zvida kuti zviripiwe izvi. Nekuti makuna kuna akatekaidzwa. Zvanzi akaita makunakuna ndakaita nyaya hombe chiitiko chisingaiti chishamiso chihombe mukati memusha. Zvino ndichada zvakare ndasinoti nhau iyi haisi nhau yedambe. Zvanzi nhau iyi ka iyi haisi nhau yekutamba nayo iyi. Chatoisvitsa zvakare kunyange kumadzimambo iyo. Zvanzi nhau iyi da kuti tiende Ekwenyu. kumadzimambo emukati medunhu rekwenyu. Nokuti makuna kuna. Zvinoshamisa asekuru. Nokuti zvinhu zvakaipa chiitiko chakaipa chaakaita uyu makunakuna acho mahombe kana kuti nyaya Hai chokwadi inotyisa. mahombe aya. Zvakutokanganisa kunyange kunyange makumbo ehove chaiyo kudonha. Zvanzi ko izvozvo zvinokuti haisakana mvura kunaya mukati menzvimbo. Nekuti undongoshewa vakadzi here vekudanana kusvika pakunorara naamai. Aiwa sora haishandi. Izvozvi nyaya yekuzukuru yakuenda kwamambo. Inobatsira Une chii chauchacho Inobatsira. ture bhuku zvako iwewe? Une chii? Une chii? Uchititambudza kudaro kuti hapana anogara kana musha kana mabasa. Unei mukadzi kana mwana zvako? Une mwana iwe? Munin'ina wako akasvika pakurohwa kusvika kubviswa mazino kana kubasa kana chii chafamba hapana. Zvino Haunyare. asina mazino chii chakaita chakamubvisa Zvanzi mazino. chii chakaita Uye kuti zvino achame mukanwa make Hanzi Anoziva mazino here. Hanzi chichi Pamberi pese pemuromo wake. Hanzi hauna Pachina mazino mazino. mwana mudiki iwe. Kusatoziva sekuru kundosangana nemuedzo yakawanda yandosangana nayo. Ndosangana nevandinofamba navo vamwe vacho asi ndotoona kuti ndezvaivava mukoma. Dai matombondibatsirawo kana nepamunoziva. Chinochenjerai pwere dzangu. Zvanzi mungware imi Sundurai wazukuru. pepukai. Zvanzi svinura mupepuke kana kuti onai wene muono. Chimbidzai vana vangu kana muchingwamburuka mokuendera pano. Zvanzi mukasike kuuya nahama dzamai wenyu muuye pano. Ndokutekaidzirai. Zvanzi Muri ndogadzirisa pamwe nyaya chete. iyi muri pamwe chete. Tiri kuzvinzwa sekuru. Zvino tinonokwanisa here kuvasumudza sekuru tinouya navo pane nyaya dzakadai so? Munondonogara pasi pwere dzangu. Zvanzi tonogarai pasi Mokumanisa navo. musoro pamwe chete. Mugara pasi mokuwana musoro kana kuti moronga pamwe chete pakati pehama dzamai wenyu idzodzo muchienda nadzo mumatare. Ndouya ndikutekaidzira pano kuti mugone kugone Zvanzi mouya kusunungurwa. pano ndokugadzirisa Raramo nyaya iyi. yenyu upenyu hwenyu. Ndokuti upenyu hwenyu huite zvakanaka. Aiwa Nokuti tazvinzwa sekuru akasungwa. tichaita sekudaro. Nokuti upenyu hwakasunga hwakaoma. Nenhau yemupwere wenyu uyu. Zvanzi nenhau yamukoma wenyu akagara apa. Vanoita zvinonyadzisa baba. Zvisingaite. Nemazariro akaita vakadzi. Mhofu. Hangu handisina chekutaura mhofu. Ndiwo mhofu wacho wamunofamba muchiita hwekubata amaiwo. Ana mhofu. Mazana mhofu. Makanga mawirirana here? Makanga mawirirana here naamai? Zvanziko muchava kuna kuna kuti chinhu chakaita. Togona kupa mhosva pamwe wangawirirana naamai here kuti mubatane chii chakaitika? Aiwa hapana kuwirirana dai asingavaona Aiwa anowirirana ngaandibangire kuti akatekedza rungani. Hanzi muze ukataura panapa kuti wakaita Wakatekedza kangani. rungani iwe. Akabvira parefu. Hanzi uyu akabvira kare. Ndima matova baba wacho ka. Ndosaka makadzinga bamini wakandisara pavana iwe wakatanga kuvarwisa wadzinga pamusha. Zvakangondibatawo zvinhu zvakangondibatawo. Shava tichibuda muno. Tichibuda muno mhofu muri kunotaura nawo kwaamai kuti muvatorese hatigone kudzima kaita maminimini enyu Makaita amakaita. makunakuna enyu aya. Nokuti ini zvakutondinetsawo kana vakadzi chaivo hapana. Zvaikunetsai pamaizviita mamusingafunge. Nditoshaya kuziva kuti Zvino mukati mematumbu hamusi kunobepura muchirongedzewa imi. Zvanzi hamu. murongedzero. Mukati Kana memba ipapa murongedzero. Zvinotipangire kuti anenge chii ndiani kana ari kurongedza. Kurongedza mudziyo mumba. Ndichazivi manje. Hamuchazive chii muri rimwe makarara naamai. Chii chamunoti hamuchazivi ipapo? Nokuti kana musikana chaiye kungomuona so kungoda kungomuti ndiri kubuda. Anobva ndobva ndatoona amai vacho vanobva vauya pakati pedu. Vanotadza kuuya sei mama murume wavo? Apa wachititenderedza uchifamba kwakawanda uchiziva nyaya dzako. Maka yakapara yakakura. Munei? Mhosva hombe yaukapara haina kusi kutamba nayo muzukuru. Inotoda ukama Zvanzi mukuendere muri pamwe chete. ukama ukwamai wako. Gone kunoitekaidza Kuti mugone kuripa nekuienzanisa. kuti kuti mugone kusunungurwa semhuri. Ende haana kuzviparira ega mhosva yakatoparira tese tese tese. Ende chidambudziko rakakonziswa nemunhu wani rakubata munhu wese. Murukai muno mubude muno. Zvanzi budai muno. Kuenderere kuchimbidza kuno ku. Zvanzi ndoti mudzoke nevabereki hama dzokwamai wenyu nemugara nadzo pasi mutaure muye mukati. Kuendera muno mumatare. Zvanzi mouya muno matane kuchimbidza nogadzira nhau iyi. Aiwa tazvinzwa sekuru. Tiri kuzvinzwa sekuru chete sekudaro. Apagamuchira. Rinopedza. Zvanzi aiwa ndizvo zvasunungukai zvenyu vazukuru ndo nyaya Pangira. ndo nyaya yacho yamafambira pano. Takutokumbirawo sekuru mutibatsire patianotaura nawo kwaamai ava. Kuti tione kunovasumudza noti havatangike. Zvino ndichakuberekai mubereki Zvanzi ndichakuberekai. ndichakubatsirai ndichazama nepese pandogona kuti nyaya ifambe zvakanaka. Ndakutungamirirai pwere dzangu. Zvanzi ndichamira nemi ndichakutungamirirai. Tinotenda sekuru. Musatichemere. Matibatsira. Zvanzi aiwa musava nekuchema vazukuru. Ndinoritekaidza pwere dzangu. Zvanzi aiwa vazukuru ndinorigadzira. Ndinorifanira Hii zvakanaka. nditeteguru dzakwana. Zvanzi ini sekuru dzakwana. Vasungunuke zvavo kana pana pasina rimwe Zvanzi chete kana mune vanogona kuda kubvunza kutipangira. bvunzai asi kana pasina mosununguka zvenyu kunge muchisunungura Iyo! zvenyu mumatare. Kunzwika sekuru. Pane bvunzo iri pakati pedu apa. Aiwa takafambira tazvinzwa sekuru. Aiwa kana musina kubvunza vazukuru munosununguka zvenyu muwane kusunungurwa mukati matare. Totenda sekuru. Zvino ngavaise mashavo vachitekaira zvavo. Zvanzi munomuchira muchibuda mukati muchibuda mukati matare.